I'm gonna
有文章，中国人嘛是有病，就是有病的。朝鲜是发达，是管理阶级，发达是管理阶级，朝鲜是发达，是管理阶级，不听人嘛不管理阶级，朝鲜是发达，是管理阶级。Someone must be truly guided.
zwinwe zwisema karuva asita kaona kuti zvaitike nani yemakambozama asi kutosiya number one hanzimo yekutsomwa ka 24/7 kufanana nemhuka akuti hakuvate saka hambiya kumusa pati ise dombo pasi magetoyu ndidza ndakuita chenyu 1 andiitira ndaitipika kunge maseri ndaitipa kunge sairi ndaitipa ndaitipa medley vanhu vanoriziya big up don productions big up boss meleka makwanza ndidaidza akati pakutona Jesus, I'm gonna